Regai timboprinda mari mbijana. Makadii mama? Tosimba makadini wo prophet? Mabva kupi? Ndabva ku Fidelity. Fidelity Printers. Yes. Ikoko ndokunoprindwa mari. Inzwa nyaya dziri pano. Amen. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Nokuti imi muri kuchema muhana dzenyu. Amen. Ndiri kuoneswa imi nemibvunzo yakawanda. Hallelujah. Kuti zvii zvakaitika? Ichokwadi. Makabereka vana vangani? Ndakabereka vana 2. Vana 2. Ehe. One akashaika. Ichokwadi. Genuine. Yeah! Ichokwadi genuine. Kushaika kwakaita genuine kwakakushamisai. Ichokwadi. Akarwara asi muri kushaya zvakaitika kuti zvimbori zvii. Ichokwadi. Kana mauya pano mama isu tinokuzivisai zvakaitika chindiudza zviri kuitika nezvichaitika hamubve pano musina mhinduro imi ameni izvozvi ndiri kuoneswa imi mabva kusouth africa ndazvinzwa ichokwadi nekuti kusouth africa ndokwamakanga muri Eh, ten years. imimi ndiri kunzi najehovha murume wenyu ari kupi izvozvi south africa ikoko. in south africa Yes. ndoda kuti muteererese nyaya iri panapa Alright. somebody say one two chiri kundinetsa iko zvino izvi ndaoneswa paine ndufu mbiri dziri kufanira kuitika Oh. marriage yenyu yobva yatopararira ipapo Icho. imba yenyu yobva yapararira ipapo Amen. nokuti ndaoneswa paine mufananidzo webox but tiri kufanira kubva kunze kwenyika Alright. but chandinetsa i will ask you this mama Alright. do you believe mama Yes, I do you believe Yes, I ko believe. anonzi believe ndiani Mwana wangu first born ariko Fidelity. Aenda kuchechi. Sure. Ah, sure zveshuwa kana masvika panapa panapa panonhongwa tsono mazvinzwa mama Chokwadi. kana tadzinonga kudai maona mataura ndandiriko kwafredi Chokwadi. chinzwai nyaya iri pano Amen. ndoda kukuratidzai All right. kuti mwana wakafa nei Oh, ndo can i give you the spiritual spectacles now can i do that are you sure you want me to do that can i show her what happened I want it. Yes, I want to see. you want to see Yes. kuti muve neclosure Ichokwadi. kuti mungozorora Ichokwadi. because iko zvine zvamuzi kuzorora Ichokwadi. ndoda kuti ndivaratidze nhasi vazive kuti zvakafamba sei Hallelujah, glory to Jesus. hazvibvumidzwa kuti murambe muine mubvunzo mama All right. ndoda kuti zvikunakirei zvakanaka imi Huh. Well done, well done. Well done, well done. Well done, well done.